Vachindura, pane munyori akataura kuti since muri kunyora neShona, muri munyori, and vari kunyora neChirungu mawriters. Ndikuona kunge pane kakudzikisira kanga karipo. Right now tine vanhu vakutofara, vatova proud kuti vana vedu havataure Shona, asi tikaona masikiro aMwari kuti malanguages asiyana, because tikatarisa even kumusic chaiko chaiko, language inoaffecta how you sing. Song ikaimbwa nemunhu wekuDRC nechirudzi chake, ikazoimbwa neShona, unotonzwa kuti pane kamuto katobva nekuti aimba neShona, which means the language is part of an instrument. MuIndia akazvarwa muZarabani anenge achitaura chii, asi muZimbabwe ane mwana azvarirwa muno muZimbabwe, muBorrowdale, mubereki wake anenge atori proud kuti mwana wangu haagone Shona. Pane kalevel ke inonzi pachirungu self hate kakaunzwa nethe way we were colonized as Zimbabweans, kuti we hate who we are subconsciously. Takazvivenga, hatidi kuassociatwa nezvinhu zvedu. Saka ndadzokera pamubvunzo wangu kuti tingaite sei kuti chido chekuti tifarire malanguages edu semaZimbabweans, tifarire Ndebele, tifarire Shona, tifarire Chikalanga, tingapagadzirise sei? Ndine bhuku rinonzi Ziva Kwawakabva. Bhuku iroro, Ziva Kwawakabva, rinotaura izvozvo izvi zvokuti munhu akangoravira Chirungu ane dhigiri rake rimwe chete anenge achiseka maneto anenge ane 5 madegrees, napamusana pokuti maneto pamba pake kumarimba pake pairidziwa mbira, aitaura Chishona. Zvino uyu aitaura kuti aiwa, kuti uoneke kuti wakadzidza, chokutanga keteni remba rinokutaridza kuti pamba pakamira sei, mumba vagere sei. Mutauro unotaura unokutaridza kuti uri munhu akadzidza kusvika papi. Iyo nguva yandanyora bhuku iri muRhodesia, ndazviona muRhodesia ndichida kuti Rhodesia ibviswe, uRhodesia hubude mupinde kuZimbabwe, hwokuti munhu ndiwani wepachako. Maneto wacho iyeye pachake ndiye akazo akanga akadzidza kukunda uyo ane dhigiri rimwe chete aisekwa. Ndiye anozotaura kuti aiwaka, fundo chombo chako chomuchihwani, afu hazvireveri kuti chero ukageza sei nesipo yakaita sei, ukatsvuka sei kupinda murungu wamurungu. Urungu chinhu chinouya chokuzvarwa nacho. Murungu anaenda kuti haana kuenda kuchikoro kuti ave murungu, haana kuenda kuchikoro kuti ataure English, akangozvarwa akadaro. Hari yakaumba murungu yakafara yaburisa murungu, hari yakaumba munhu mutema yakafara yamupa mutauro wake wechitema. Asi isu, napamusana pokuti vakatitangira kusvika mberi vakatiita kuti tivayemure, takabva tayemura zvese zvavari. Mukatora kana kuAmerica chaiko, muchitora zvana vese vana Malcolm X, vanani vese vakadaro vaya, vanani vaitoda, unotoona kuti vaito kuti uwane mabasa akanaka, vakuremekedze muAmerica, unenge une ganda rakati tsvukurukire serenyi. Mukaenda kuAmerica mogara kuda zvakanaka kukunda inini. Vakadaro ndo pakagadzirwa mafuta aya okuti vanhu titsvukiwo kusvika pamakasvika imakapiwa namai. Kuava vanhu vari kuitira kutsvaga mabasa, vari kuita kuti vapiwe nzvimbo dzokuswedereka, kuswedera pedyo nourungu. Vanzi kuswedera pedyo kwacho kumupe basa, kwete kungoti nditsvuke somurungu kuti ndiwane basa. Vakazviita. Chinozoshamisa kuti munhu mutema chero ari kuAmerica, Michael Jackson, nokugona kwaakaita achikunda varungu vese, akutora mhuno akuisa mhuno yechirungu, zvikabva zvamupa urema. Zvotaridza kuti munhu mutema abva kuno. Dambudziko ramuri kureva irori, tichiri pachimurenga chihombe chokuti geze pfungwa dzigweze. Asi ndinokumbira kuti semi muri mumhanzi, ndosinzwa zvamunositaura, kana pangava pamadande, pamudande mutande, pamachi pakadaro, muri munhu ane gwara randinoyemura nokuti rinoda kuita serangu. Muri kushanda nemacontent creators, vamusicians amazuva ano vanoimba nziyo dzakasiyana. Rambai muchivakurudzirawo zvakare kuti va hakusi kungoimba chete nekuti waimba neChishona. Zvakafanana nokuti mona ndakapfeka zvechirungu panapa, asi mukati mangu umu ndiri munhu mutemo womuno. Umwe munhu anofunga kuti akapfeka African attire otonzi zvamakapfeka iyi, vamuchuri, motofunga kuti matoi muAfrican akakwana kukunda ini. Pada izvozvi muri murungu mukati umu. Saka toda kuti toda kuti murungu, munhu mutema ngaave ari mukati. Zvipfeko zvobatsira zve kubatsira kuvandudza futi zvinotiza urungu. Vanopfeka African attire kutiza urungu pachena pamhene, kuti unoona zvandiri izvi, ndiri kuyemura kuya. Saka kwamuri munoshanda nevamwe, muri mumusician asiri kutamba naye, mune pfungwa yakakwana. Isu tatofa isu, rangu basa ndakarova ndakapedza, imimi basa raarenyu. Kozoita mayunivhesiti ariko mazuva ano, magraduates ariko mazuva ano anoshamisa, asiyana nevataiona pataikura. Vamazuva ano vanotaura mitauro yavo, vanotaura chirungu vachisvisvina, vanotaura Shona, Ndebele, mitauro yose vachisvisvina. Tanga tapona kufundo kuti vadzidzi ava vanga vageza pfungwa dzavo, vakatambira kuti ndiri mutema, handizi murungu nokuti ndafunda. Asi chodiwa zvino ihurumende kuti muzvikoro imomo murambe muchinzi kufunda, nokuti mwana anofunda ari kuchikoro, literature ngaivapo. Hakuna chipanera hachigoni kuti munhu iwewe ufunge samafungiro amuri kuita muchitaura. Wabata chipanera, chipanera ndechokushandisa kuti basa rangu ndichigadzire chituro chokugara, ndovaka musha, ndichitonga musha. Musha unotongwa nekaucha, unotongwa nomutauro. Tikabvisa mutauro nokuti tashaina, nokuti taane zvipanera, takugona kunge tichigadzira zvinhu zvedu zvesainzi chete. Sainzi ngoirega yakadai inoputika mabhomba, vanhu vese vakapera. Sainzi dziripo dzakanaka, pochidiwa zvino zvemitauro nounhu hwavanhu, hwokuti mabhomba amagadzira aya, zvinhu zvamuri kugadzira zvinoshandisiwa zvakadai kuti zvifambe zvakadai. Saka ndinogara ndichikuteererai musingazive, ndinogara ndichikuteererai ndichiyemura kuti tikawana vakawanda semi vakadai ndinofara. Asi chandinorumbidza magraduates amazuva ano, vanhu vayaruka vari kuita zvinhu zvavo, vanongonetsa kana vazowana zvinzvimbo zvapamusoro. Hameni kuti chine chovanetsa chii, ndo vanenge vakudzika mutemo zvakare inenge inosema futi vana Arona. Ah, pakaoma ipapo. Maita basa chino. Tinotenda.